Julius Cleves Nangosta Mama Zenzel Mother Julius Okay. Awana wedzinza wacho wakamboata ule. Wedzinza ndakauza Baba rozviziva. Baba akaudza ere vamwe wacho wedzinza. Baba makaudza ere vamwe wedzinza kuti ndonyaya tinayo. Sakaita kuti nyai Zita. Zenonzi Julius Mawuzi. Nyai aize kutanga naso bai. Nyai yatogara. Saka yagara mudari ino ramembomudaso takabhuya. Asi chinonetsa nchokuti nyai payakaitika. Semunhu mhuri yake zvinogara kuchinisa. Zvaibonesa neimwe rudzi. Neimwe maitiro. Ndichifamba pandinoenda mudzidza mwe ndoita sekuri ndiri kupuma kana kuti ndiri kutaura zvisingazikanwi. Sanyai sekutsvaga uko ndakati nyaya yakaitika inisa ndichiri kukumana ne8 months dzekubereka. Ndobva ndatokura kuti mhuri yangu isingazivi nyaya. Asi nyaya yakaitika ndiyoti ndina mukoma wangu anogomona ivi. Saka izvo ndisina kumbomona ndicho ndatokura baba ubva afa 1980 ndine 8 years. Ndaine 26 years mai ubva afa. Akura kwandakaita kunyaya dzinasingazivi. Asi mukurarama namai vakati sekuti munhu akanga kubuda sikanjera aitaura asi ndaitora sekuti munhu ari kubuda njera. Ndobva ndachizogara. Ndaitaura kuti waiti mukoma wakarowa nime ubva afa. Saka kufa kwakaita here ubva igwa here takafukunyirwa here ndo zvinhu zvaanenge kuuya achida kunetsa. Sainyoni mukoma handabva ndambomona kunyurwa nemvura here nevanhu ndo nyaya iri kubuda. Saka patinenge tiita sekuti titora nyaya dzedu nyaya dzatino experience dzokuti ndandiri ndobva ndinonga ndiri kupfuma chii. Ndobva tagara mudare takatombouya mudare rimwe tikatombofamba zinata tikambokupira zvinoita kumakuru nyaya dzikabuda dzingori pachena shuwa pane munhu mumwe atore musoro. Asi kuti ndidzitaure kana mwana uyu zvakabva zvaonesa mwana akatomboti kuya kwandiri mwana akamboramba nyaya dzedu mwana akatomboti ini baba mukaramba nyaya iyi ngoisungirana. Ndibva tatomboti mai paungochema waundinesa kuti kuda kusiya mhuri yakadaro. Samwana ndipo paari iye akabvazwa yakunokubva ndaunganidza dzidzi ndo mafambiro tanyika. Sanyaya ikaringorapa ndaingofunga hangu kuti inini senyaya ndisina experience nayo ndoti ndandiri ndiko ndaingoda kuti dzinza racho riri mini change muripo zvoita sekuti zvinombodzwa zvoita senge zvinobuda pachena nekuti inini handina kuzviona ndakanga ndiri mudiki zvinoti kuya nemanetsa. wedzinza wacho ndiwawo waripo wedzinza because unoona chatisingadira tinisingadi issue yekuita kunga zifi mamhangari awanda chedo takatavhunza kuti muri mega mambogara here manzwisana kusvika papi chazonetsa ndechipi chekuti chaakuda isusu kuti tipindire mukati. Takatombogara asi tagara mapowers acho kuti takatombogara kakatowanda titombogara nyaya dzingobuda idzi tobva tazotombosvika tiri kuna kwamakongozinata kuti nyaya yobva yabuda futi saizvo yobva yatongoti pane wasisiripo hawo watangotauita nga tiri kuma. Saka ndakaona issue kuti inini ndiuye futi ndiite sekuti nonga ndidzinza zvichaita kuti ticharwa tichakrita dzimwe nyaya
kana kuti isisu uchaita sei ndishandise ndinopuma ndoita nguva ndisizo dzambira saka kana kuti nyaya yacho iyi handisi kunongedza munhu asi nyaya iri kuti pedzi ngazvingobude pachena mamiri chimiro chiripo Makamufamba makafamba nedzinza era makafamba mega. ndakafamba nedzinza Wari pana bwedzinza. mumwe pane mumwe anonzi papa uda kufamba naye ria pane chino unoitenzimedzo Makafamba kungani? ndakafamba ndakafamba kuiri Muri mese newe. ndakatowanda ndakatombounge tiri 10 tatachizoenda pamwe pacho tatiri tatiri mumwe achisipo Saka muri chamuda kudari munhu asi kumbatsiwe nazvo chii? tinongoti nyaya ikuti pachena mweya wacho timonzwe kuti urudi tinongonzwa mweya kuti urudi Saka kuda chiremba. toda chiremba Saka akungona. Saka mina inofanza kuzota varusvika mana. I'm sorry. Ndiri mwana wemubvunza ivi nyaya yekutaurwa nababa wawe kuti wakafamba nezinza ichi papapo waisa warakwamuzvirana nyaya yakafambwa nedzinza yakanga iri yavo avo vachikumana namaikuru wavo mukadzi wamukoma warunzi wakashaya ikatombotongwa mudare rechemande yawani ndokwawakafamba havana kupembera nyaya iyi yaizi ndo nyaya yakafambira iyi nyaya iyi vanhu vese kuya kwateta panapa kana kwana utoira tombo muzita akachitobvunzana kuti kunei nyaya chakamangarwa ndiani kuzotoziva kuti mhosva kuti inyaya yakati tatozvinzura pano zvokuti takambogara pasi sedzinza tichironga nyaya tichinzwa nyaya iyi toda kutotanga asi mimi sedzinza munombonzwa nyaya yekufa kweiye arikudzi akarohwa nemheni akazokukunorwa izvozvo hamunangozvinzwa here musedzinza nyaya iyi kunzwa kwandakaita takatoinzwa ichitongwa mudare iyoyoyo iri kuti vakasongesana namaiguru avo asi iyoyoyo iri yekurohwa nemheni andiye pandina kuinzwa aiwa tirikubvunza kuti nyaya yemurumbwana wekurohwa nemheni achifisirwa achizofukurirwa hamunambozvinzwa here imimi sedzinza hapana wedzinza here wakamuzvinzwa pamusoro iyi imeripo Raymond Mawe ndakakurawo mudzinza umomu ndiri muzukuru ava ndovati sekuru Raymond Mawedzi Inini kakawanda wazukuru ndendisiyaini kudaiwa waridzi wenyaya warasati wataura ini yakaupefeya waridzi wenyaya kuti varitaurire imi mazukuru taura idzi kwenyu awa ndiri mwana wemumusha umomu nditori Mawedzi futi uri Mawedzi uri muzukuru wemusha ndiri Mawedzi uri muzukuru wemukunda uri mwana wemukorore mwana wemukorore ndandoya ndakamirira baba wangu sori kupesana nyaya iyi ndakasvika 2021 ichitaurwa ndandiri kuSouth Africa asi yakatouya kwamambo Mutasa handiziva kuti ndipano here asi ange ndipanza pasi pano ava sekuru vangu ava vaipo magogo vangu mbuya wangu akabereka baba wangu vachiwati zvavataura kuti hanzi vakarohwa nemheni vakadii zvisingazwisike zvavanotaura kuti musoro wacho uri mukichini yacho itoriko nanhasi zvavanoti wakafamba nabamuni wangu ivavava nagogo wangu chete havana kufamba nedzinza zvekutoti kutouya kwatatoita katatisingatoziva ndochi nyaya yacho yamuka nhasi tese hatina tachiziva kuti ndozviripo asi taingonzwa mumaraini ichinzi musikana vatete ava vari kubudirwa laiki mazuva ataingoitawo semakuhwa ndomamirira saka tari kupedza nguva mesa muri kuiziva mbichana asi wamwenyu vari kuiziva mutodaiswa kuda pachena muri kuiziva pana vamwe vari kuziva nevamwe vasingadii yes mambo ejini ndimakambofamba vachandenda kuziva mamuri kufamba with the blessing of the family kana kuti it was just the two of you makangowirirana nefamily mama tumwe here imi nemuri
zvakaita ndezvekuti taka Clemens Maweze pakuita muprofita aibatsira unozvanya musana manga matumwa here nedzinza hatisina kutuma saka takangoenda sedzinza ipapo kana makangoenda muri wakaenda vakazviii takatoenda kwamaweze takatosangana ipapo takaenda nawo wani baba vamwe zvikaziiba zvakazi baba vanga vachipumha kuti mai vangu inini ndo wakauraya mukoma wavo vauraya mukoma wavo sandobhotora musoro wacho samusoro wacho vachiti iwo wanawo musoro wacho saka imo mundare imomo ndova takabatsirwa imomo zikatonzi ayo iwe uri kumhako chi mai avo but iwewe une zvako iwe ndozviri kukunesa mai avo kana wane zvavo wane zvavo asi iwewe une zvako zviri kukunesa inonogadzise chi zvinhu zvako ndobva tabva ikoko ndobva taenda kwaishemedzani ndobva yapinda mudare yapinda mudare babawa vakanzi wape umbo wezvavanga vachitaura vakashayiwa umbowo ndobva kuti handina kukusikana ndobva yauya kuno kwamambo Mutasa dare richatongerwako ndobva tapinda zvemudare ndobva yashaya zveumbowo une umbowo here zvokutaura kuti musoro wemunhu uri mumba mamai avo akati aiwa ndakazwa dai ndakazofamba haana kutora akafamba nani asi akati ndakafamba ini ndikazwa ndizoka akawanda tikani yako haina chi haina umbowo haina musoro ndobva apuwa murango wakewo unofanira kuri pamai avo wawapuma zvisina umbowo uchira maizorezvo haana kuzoipa muripo wake achibva kuno kudare ramambo Mutasa achibva aenda kudare ramambo Makoni kazwa wakusamuna kwamambo Makoni ndobva taenda kwamambo Makoni kwakusvika kwazwa ndo nyaya tikataiwa isusu nyaya yedu itori kwani kwamambo Mutasa totomwa namambo Mutasa akatonzi aripewo watiza muripo wake kuya kuno saka isu hatikwanisi kupinda mudare renyumba imimi tiri mudare ramambo Mutasa mambo Mutasa akati rifeya kuno tinoya kuno ndobva tadzoka kudare ramambo Mutasa ndobva tataura kuti ndopetari takudaidzwa dare reuko pakati munogenda kudare reuko sei hatiti nyaya yakatongwa here muno ikapiwa mutongo saka isu takatomira munhu iye wakati vachatuma vanhu kuteera mutongo iwowo ndobva tamboramba inotatofamba nehanzvadzi yamai wakati chatevera ndobva tatombota mazuva timbofambira tichibvunza kuti nyaya yapapi kwaita chamubata chamufonera chadai zosvikawo dzangotitiziye yakadaro kana svika saka 2017 na 2018 kudaenda ndaziva kuti ndo nyaya yacho iyo iyi kadaenda tsvaga mapepa nemutombo wacho saka izvozvi yako yakawanda manje yakuda kubata dzinza but still azongodzwa kutaura pane nyaya yake nemusoro wemunhu iwe asi nyaya yakabuda mudare ramambo Mutasa unyataura pane kuti musikana ari kutaura nyaya musoro haino ndima kuitaura uyataurota upedzaka vanozotuka anzota almost every day munhu akaparara mudzidza achidaidai urifanire musoro utaura saka yacombination yafather daughter maita migwere maradai taiti iconnivance aikurota zvesho here mwana mune ajenda yake kuti mwana saidini chandandura isusu taakuti dzinza wanu chibudai pai budai panzavu mumire mukomana ari kuya budai panzavu mumirira mukomana ari kuya nyaya yenyu isvike pekupera tizoti hope dziripo iri kautatsiko